vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nhamo ndo yakakonzeresa kuti ndige ndichizotora matanho akadai so. Dai kwanga kuri kunzi zvinhu zvangu zvaingofaya, handaizomboenda mun'anga. Ininiwo ndakabatsirwa nevamwe sekuru ava vainge vachitawo zvekusona padhuze neapo pandaiitawo zvekuruka musoro, saka vakatombondipfimba sekuru ivavo vekuMalawi. Ndikabva ndavaramba, vakanditi ndige ndichivatsvakira umwe wekuZimbabwe, ndikavatsvakira umwe mukadzi, ndokubva tachizototanga kutowirirana. I then found out kuti basa ravo ravanoita apart from zvekusona rainge riri basa rekupota vachibatsira vanhu. Ndakazoti sekuru, ko nguva yese iyi hamuna wani kumbogara makandizivisa kuti muri munhu anobatsira nenzira dzechivanhu, because tarai muone kuti marriage yangu iri kuparara. Because ipapo chaindirwadza ndechekuti murume wangu aiva munhu uya wekuti kana akadanana negirlfriend aibva achizotanga kundinyeya negirlfriend, ende dzimwe nguva nekutondibira mari. Ndaiti kana ndikabata kamari kangu, sezvo ndainge ndiri munhu aishanda mukoma ndichishingirira, because ndainge ndiine maplans ndichiti zvimwe kuda kana nemurume tikanyatsokuronga zvakanaka tinokwanisa kuzotobuda kana muno muSouth Africa totoendawo kumhiri kwemakungwa. Saka ndaishanda ndiine target, but iye murume wangu aitongonakidzwa nemagirlfriends, ende ndaiti kana ndiine mari yandinenge ndiinayo aikwanisa kundikwereta mari yaiya. Sezvo ainge ari munhu airaramawo nemapeace job, aitawo zvekuvaka, aikwanisa kundikwereta mari sanhasi, then after 3 days anenge atondidzosera mari yaiya. But ipapo paakatanga kuita zvemagirlfriends, mumba mainge mava kungogara musina mari, chikafu, ndini ndainge ndobhadhara rent, ndichiita everything. Ndikazoitawo move out mushure mekunge ndataurawo naamai vangu, vakati hakuna zvinhu zvakadaro, asi dai kwanga kuri kunzi haasi kuita zvemagirlfriends ndaiti rambai makagara muri mose. But zvinotinetsei kuti apa munhu ari kuita futi zvemagirlfriends apa achikubira futi mari, saka ipapo anenge achida kuti unge uchizoita sei. Saka it is far much better kuti unge uchitsvaka kwako kwekugara. Saka ndakabva ndatanga kugara kwangu ndega, but aipota achiuya achinditi ndakabva newe kuZimbabwe iwewe, hapana pandingambokutendedza kuti unge uchizoita zvaunoda uri wega muno muSouth Africa, ende kana ndikangokuona uine munhurume chete tinotonetsana. So mukomana acho ndakabva ndachizotoona kutoti zvainge zvakatodhakwa, because ainge asingatombodi kuti ndinge ndichifambidzana neumwe munhu. Ndikabva ndachizosarudza kuti tinge tichingoti iye anenge achigara kwake, inini ndichigara kwangu. Kana achida kuuya nouya, iniwo ndainge ndichimboti dzimwe nguva ndikaenda kuya ndobva ndasvikako kuine munhu ndobva ndadzokera hangu kumba kwangu. Like life was very complicated, yainge isiri nyore kurarama uri musituation yakadaro. Apa uri munhu anonamata, honestly I don't know, because so far nyaya dzandinonzwa mostly vanhu vanozoromba vazhinji vacho vanototanga vari vanhu vanonamata. Kana kuri kunzi Mwari ndiMwari vane rudo, please don't get me wrong, because I know kuti vamwe vanhu vanenge vachirarama vari mumasituation anenge ari nani, kana ukangoita sekunge unoda kubvunza mibvunzo yakadaro unobva watonzi une madhimoni. But hear me out, inini ndaiva munhu ainamata, ende ndakatoroorwa ndichitori musikana chaiye. Handina kana kumbogara ndakaita zvechihure kana kumbohurira murume wangu, kunyange pazvainge zvakaoma, asi minamato yangu yaiita sekunge kwainge kusitomborina kana kwayainge ichimboenda. Saka mubvunzo wangu ndewekuti ko sei zvinhu zvakashata zvichiitika kune vanhu vanonamata, ko seiko zvinhu zvakanaka zvichiitika kune avo vasinganamati? Because it is rare mukomana kuti unzwe munhu achingoti inini ndaito believe muna Satani kuzonosvika ndichizoromba. Unototangira kuchechi kuzosvika wasvika pastage pekuti unenge wakubvunza kuti asi nhai Mwari, kana mukasapindira muri kuda kuti zvinge zvichizoita sei? Zviya zvinonzi Mwari havangambokutakudzi mutoro wekuti iwewe haukwanise kuutakura. Hey, believe you me, dzimwe nguva vanokutakudza mutoro wekuti unokutsimbirira potse watokuuraya kana ukasazoita maplans acho iwawo. Mukoma, ini ndakasvika pane rimwe stage, last stage reupenyu, zvekuti dai ndanga ndisina kuzosimukawo ndikazviitirawo plani dzangu, ndisina kuramba ndakango
kuriraya paminamato kana kuzviuraya ndikadai ndakazviuraya ini, vana vangu vachitambudzika kusvika pari nhasi vasina mutariri. Nekuti kana wazviuraya futi nekuda kwekuti Mwari vanenge vasina kupindura minamato yako, vako futi vana vanongosara vachingotambudzika, ende ivo Mwari handifungi kuti vanombozvicheka kuti wakasiya vana dziri nherera. Ipapo mukoma upenyu hwakaoma. Ndaiti ndikamuka makuseni ndaiona ndakazvimba kufesi, ndakazvimba maoko nemakumbo, iri blood pressure inenge yakakwira. Mukoma upenyu hwakaoma zvekuti uri muJonika unoita sekunge uri kuZimbabwe nekuda kwenhamo, uchishaya kana chikafu chaicho. Ukaona wava kuita zvekutenga chikafu tutsunami muno muSouth Africa muno, uchingorarama necabbage, upenyu hwainge hwaoma for sure. Saka ndichiudza n'anga yaye yekuMalawi zvose zvandainge ndichisangana nazvo, yakabva yachizondivimbisa kuti yainge ichazondibatsira, ende zvechokwadi vakandibatsira sekuru vaya. Asi uku ndo kundibatsira kwacho kwavakaita. Mukoma She vakandiudza kuti mhiko dzangu dzainge dzichazova mhiko dzekuti ndinofamba ndichicollecta maused sanitary pads, ende ndinofanira kugara panzvimbo pekuti ndinokwanisa kuzofamba ndichicollecta masanitary pads. Mukoma ndinopinda busy, dzimwe nguva ndinomuka makuseni seni ndobva ndatanga kufamba. Patinenge tichifamba ndinenge ndichitsvaka masanitary pads. Apa ndinogara muestate, lucky enough muestate mandinogara vanhu vazhinji madustbin avo anenge ari panze pegate. Saka ndinomukira makuseni dzimwe nguva ndinomuka kuma 5 am ndichijoga nevamwewo vanenge vachijoga, but inini mukuzofambawo ndichita sekunge ndiri kuexercise ndinenge ndichitsvaka maused sanitary pads. Mukoma zvakaoma hazvo, asi ndava kutoziva kuti vakadzi vemuestate vazhinji vacho madates avo ekumaperiods ndava kutomaziva, because ndine bhuku rangu. Ndaiti pandakatanga kuzviita zvinhu izvi, kana ndikasvika pamba pandinenge ndichimbotora maused sanitary pads avo andinenge ndichisangana nawo mubhini repamba pacho ipapo, ndaibva ndachizomaka madates acho mukalenda yepaiphone yangu. Pandinozodzokera kumba ndapedza kuita maexercises angu, ndobva ndanyora house number, ndonyora maybe like kuti number 20 chakati, mukadzi wepo anofanira kuenda kumaperiods musi wakati next month, ndobva ndacalculata. Zvechokwadi ndaikwanisa kungomisa ne1 day. Saka nditori nekalenda remadates evakadzi vemuestate kuti pamba pakati pahouse number yakati anofanira kuti ange achizoenda kumaperiods musi wakati. Saka kana zuva racho rasvika ndinongodarika, ende zvechokwadi mukoma kana ndikamisa ne1 day, the next day pandinozodongorera zvekare mubhini ndinobva ndatoona muine maused sanitary pads. Vamwe ndo vanotora zvipepa zvechingwa vopakiramo mapads avo, vamwe ndo vanenge vangori nehuchapa. Unongoona kuti iro dustbin ravo remukitchen ndo mavanongokanda zvekare maused pads avo. Saka ndo zvandinongoita izvozvo. Ndinoti kana ndatora maused sanitary pads aya ndine rimwe bucket randiinaro, ndinobva ndazoriisa mvura. Kana ndarizadza nemvura kudaro ndobva ndachizomasoka masanitary pads aya. Mamwe acho ndo andinoisa muwardrobe, ndinofanira kumasiya arimo muwardrobe imomo kusvika ava kubuda makonye. Kana abuda makonye kudaro ndinotora makonye aya ndobva ndazomaisa mukabhodhoro. Makonye awa ndinomakandira zvekudya kwemazuva 3. Mapads aya zvino ndo pandinobva ndachizomarasa, but ndinofanira kutoti ndinge ndichitonomarasa. Ndakanzi unonomarasa kunhu kwekuti unokwanisa kuita 2 weeks up to 1 month usina kana kuzombodzokerako. Saka ndinoti mwedzi uyu mushure mekunge ndaita mhiko dzangu ndadzizadzikisa ndoenda kune rimwe location, then next time ndoenda kune rimwe location ndichingodaro. Saka mumalocation handiti munozviziva kuti hamuna waste management yakanyatsokunaka. Ndinongoendawo uko kwavanorasira mabhini avo ndobva ndangonorasawo chibhinwo changu chinenge chakazara kuti mako nemaused sanitary pads evakadzi vanogara muestate imomo mandinogara. Ndo mhiko dzangu idzodzo dzandinoita kuitira kuti kusaloni kwangu kugare kuine vanhu vakawanda. Ndakanzi
nasekuru vacho ivavo paya pandinozoisa mamwe masanitary pads aya muwardrobe mangu achizobuda makonye ndokuwanda kunenge kuchizoitawo macustomers kusaluni kwangu. Saka pandakatanga kuromba vakandipa nyama iyo yavakanditi inyama yavakabva nayo kuMalawi vachiti yainge iri nyama yemunhu yavakanditi ndo yandinofanira kuti nditange ndambodya. Ndakaidya nyama iya yamukoma but chainge chiri chimukuyu, saka ndakadya nyama yemunhu pandakatangawo kuromba. Mushure mekunge ndadya nyama yemunhu ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuita mhiko dzangu idzi dzekupota ndichitora mapedzi evanhu then ndobva ndachizomasoka mumvura kumaodza kuitira kuti akasike kuzobuda makonye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we akomanaka ko zvamunopinda bhizi akomana. Hanzi vakadzi vemuestate mandinogara ndava kutoziva kutoti pahouse number 20 chakati mukadzi wepo mazuva ake ekumazuva ake anoenda musi wakati. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinotodawo kutoti ndinge ndichibatsirwa kana riri dhimoni vedare vange vachindinamatira ndikwanise kudzikinurwa. Dambudzikowo riri pandiri rakatanga kubva ndichiri mukomana wechidiki. Saka ndaiti paya kana ndabva kudondo ndaipfekedzera chikunwe kusimutu uku ndobva ndazvinhuhwidza ndichingonakirwa nekamunhuhwi ikako ketsvina kusvika pari nhasi ndiriwo munhu wekuti ndatobvewo zera, ndatova nevana vangu vatokura vatova kusekondari, asi hunhu ihwohwo ndohwandichiri kungoita. Ndinoti kana ndikaenda kubathroom ndikanozvibatsira then handitoshandisi zvachose tishu, ndo zvanditori. Mudzimaiwo wangu anongokomplainawo, kana akomplaina ndo pandinozotoenda ndobva ndaita zvekuzozvigeza. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nekuti handitonzwisisewo kuti ko why ndichiita zvinhu zvakadaro. Kana mukaposta ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zvakatanga pandainge ndichiri mwana mudiki. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume uyo wandiri kufambidzana naye wandakasangana naye paFacebook, iye akazondibudira pachena mushure mekunge ndamubatikidza achigeza nenyoka. Saka iniwo ndiri munhu wekuti kana ndanyura murudo ndinenge ndatonyura ende ndinenge ndava kutongonzwira munhu wangu shanje. Ndakasangana naye murume uyu paFacebook ndokubva achizondipfimba ndikabva ndachizotanga kudanana naye. Akaenda neni kumba kwake ndikabva ndaona kutoti munhu anotogarawo kwacho kwavanoti kumadheudheu. Ndakatombogara naye but akanditi iye ainge asati ava ready, saka kundichengeta anondichengeta. Then ndakazoti nerimwe zuva ndakaswera muswero wese wezuva ndichimufonera asingadaviri macalls angu ndikati nhasi ndinomubatikidza aine girlfriend. Ndakakumbira madam boss vangu kuti vange vachindipa off, ndikavanyepera kuti ndainge ndichirwara, ndainge ndichida kuenda kufamasi plus painge paine bhazi randainge ndichida kubata kuti ndige ndichizotumidzira amai vangu mari. Saka muIndia wandinoshandira iye anonzwisisa akabva anditi it is okay, akabva atondipa 100 rand yekuti ndige ndichizotenga mapiritsi acho kufamasi andainge ndichida. Ndakabva ndachizoshandisa mari yaiya, ndainge ndichida kutoita zvekombi kubva kwandinoshanda ndichienda kunogara my boyfriend but ndikabva ndaita zveuber ndikakasika kusvika. I think dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuita zveuber ndingadai ndisina kuzomubata achigeza neshato. It is very strange kamukoma ndakamusvikira achigeza neshato, and the stranger thing about it is that shato iyoyo yakabva yachizonyangarika zvekuti akatomboramba. But inini manje ndiri munhu wekuti kana ndikaona chandaona
ndinenge ndava kutoda kunyatsokunzwisisa kuti what is going on here. Ndichisvika pacomplex paanogara, saka patori nesecurity, sezvo vachindiziva vakabva vangondivhurira. Then ndakangosvikawo nekutopinda. Vanhu vanogara mumacomplexes vazhinji vacho havana nguva yekuti vanoloka madoors. Ndakangosvikawo ndikabva ndanzwa kuti ainge achigeza, ndikati shasha, zvimwe kuda iri kutogeza nemunhu wayo. Ndichinovhura door kudai ndokubva ndatoona mashura, zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira. I caught him bathing with dead snakes. Apa ndaitozviudzawo kutoti I had found a husband in him. Saka akachizogara neni pasi mushure mekunge shato yaiya pandakaiona yanyangarika achitita sekunge ari kuita romance nayo. Akabva anditi ndo mushonga wake welaki. Akanditi uyu mushonga wangu welaki, ndo zvinondipa laki mumabusinesses angu. Mukoma, ndo zvakaitikawo izvi, ndo secret yangu yandiinayo. Tichiri kufambidzana but ndava kumutya, kumudira ndiri nechekure. At least anongondipa mari, but love chaiyo chaiyo, hey love mukoma, ndinoona sekunge pasisina. Ini ndinotya, shuwa munhu anogeza nenyoka. Apa zishato racho rainge rakaita kukura, rainge rakamumoneredza mushuno make umo, akatotsinzinyira. Hameno kuti zvavainge vachiita ndisati ndasvika, asi ndakaona sekunge vainge vari busy vachiita romance. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa apa muchiri murelationship nayo mbinga yenyu, hanzi ndiri kungomudira asi ndinomuda nechekure. Chandinongoda imari, ane mari, anondichengeta. Akomana muchafira mari yacho iyoyo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai, ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti I fart in my husband's food whenever he makes me angry, and iye hatombozvizivi, but I feel better after that. Munhu wekuti dzimwe nguva anondirwadzisa and anondituka, saka revenge yangu ndiyoyo yekuti paya kana ndichibika kana ndamupakurira, dzimwe nguva ndinototora plate inenge ine chikafu ndobva ndaitira mweya muchikafu chake ichocho ndobva ndazonomupa. Ndo confession yangu, and I feel better about it after doing that. Nai nezvose izvo zvandinomuitira ndinganzi ndiri wrong here naiyewo, sezvo ari munhu anondishungurudza. Verbally he abuses me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Apa mukoma vanenge vachingodya havo chikafu apa chinenge chatosetwa kudhara. Ya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 43 years ekuberekwa. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2014, hama dzangu ndakatambudzika zvekuti friend yacho yainge yakanditi ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa. Pandakatanga kugara naye akabva achizondichinjira mushure mekunge aona kuti ndainge ndichitambudzika kuti ndinge ndichikwanisa kuwana basa. Ainge ava kutaura zvaingobhohwa, so dzimwe nguva iye aikwanisa kutongotenga takeaway obva adyirako ikoko kurestaurant kana kudya zviya zvavanoti zvipahlo kana makota, obva atongouya akaguta apa iwewo usina kana cent. Saka akazondimanikidzira kuti ndinge ndichizotanga kuita zvevanhurume, ndokubva ndachizomitisiwa. Akandimitisa wacho handitombozivi nekuti ndainge ndichirara nevarume vakawanda at the same time kuti zvinhu zvinge zvichibalansa. Mukoma mushure mekunge ndabatira pamuviri mwana iyeye handina kana kumbogara, ndakamuda zvachose. This was in 2016 pandakazvara mwana uyu. So mwana uyu akazoti
ava ne4 years ndo pandakabva ndachizosangana neumwe muNigerian akabva achizondiudza kuti iye anoita zvekung'anga. Ndaifungidzira kuti 50,000 imari yakawanda. Akati ainge achida kutenga mwana wangu, saka paakati ainge achida kutenga mwana ndakaramba ndikabva ndati zvehuman trafficking ndinozosungwa. Akabva ati no, yainge isiri human trafficking, ivo vaingondipa 50,000. Then ndobva ndashandisa mari iyoyo ndobva ndaenda nemwana kumba, ndonomusiya kumba. Ivo vaizoziva zvekuita naye mwana iyeye. Ndikabva ndati kubva zvakanaka, i50,000 kaye mahara, pane paangazomboziva kwandinobva here. Plus mwana uyu ndakabva ndamunyepera, ndikabva ndamuudza kuti ndiri kuenda kunomusiya kwedu kwatinobva kumasvingo. Ndakabva ndachizotaura nevamwe sisi vangu vanogara kuGweru, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuzomboya kuzosiya mwana, ndainge ndichida kuti ange achizodzidza ikoko sezvo ndainge ndiine kamari. Ndaiti 50 imari yakawandisa mukoma, hapatomborina kana zviripo. Kana usati wakamboibata unofungidzira kuti zvimwe kuda imari yakawanda. So ndakaenda ndikanosiya mwana uya. Akandibvunza kuti mwana wamusiya kupi? Ndikamuudza kuti ndainge ndamusiya kumusha kumasvingo kuna amai vangu, apa mwana ainge ari safe, ndichiti mwana ari safe. Fast forward, mwana uya akazofa, akafa after about a year. Mwana uyu akangoshaika mukoma. Makuseni vanhu vachimuka ndobva vatoona kuti mwana ainge akatofa. But ndakatorota hope muNigerian uya achiuya kwandiri, akauya akabva anditi ndava kuda mari yangu. Ndikati no, mari ndakatoshandisa. Akabva anditi kubva zvakanaka kana wakashandisa mari, ndokubva atoenda. Ndakatofara ndikatoti uyu ndiye munhu wandakafara, but ndaisatozviziva kutoti mari yaiya iyo yandakapiwa yandisina kana kumboita kana anything nayo, mari iyoyo kwainge kuri kutotengesa upenyu hwemwana wangu. Mwana akatofa mukoma. Apa ndinogara ndichimurota mwana wangu achichema, achirakidza iye kuti ari kushandisiwa. MaNigerian ava akandirakidza kuti vanoita zvekung'anga, saka vanoshandisa mweya wake. Dzimwe nguva kana kuine mapastors vanenge vachida kuti machechi avo ange achiita mukurumbira. Mwana wangu anondirakidza kuti anenge ariko kuNigeria achishandisiwa nemaprofits aya enhema kuti vange vachikwanisa kupa zviprofita. So I want my son's soul back, but pekutangira handina manje, handizivi kuti ndoita sei. Kana kuinewo ng'anga inokwanisa kundibatsira, then kana kuri kunzwa ndikazowanawo mari ndozoibhadhara, because pari zvino kana sent handitomborina, ndakatoumirwawo neupenyu. 50,000 yaiya ndinotoshaya kutoziva kuti ndakamboiteiko nayo. Ndaiti kana ndikaronga business iroro hakuna kana kwaraimbosvika, ndaibva ndangobroka. When you post my story ndiudzeiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.